music entertainment. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Upano pamoja mwenzene mapita. Vanhu wewe pamusha pano mese mapita muno. We pamusha pano wese vati muno here. Tifuna muntu umozi abude akale na rabazi watu wambira. Ndikuda mumwe chete wenyu we pano abude agare upanzapo pane wakomana wangu wambira. Ukobana kachenyera ngawe to. Ndate nguwa zindaye nani? Yosamusha haungamosiya vaenza vega basi. Zvitareni ndizvo. Hanzi hazviite kuti vaenza sari vega basi ndizvo. Ndakuyamba kuna nangu akati kuzipedza muredani. Chekutanga ndikati pamusoro kune vasingandizive. Ini ndinonzise kutatu. Napo ndinokukwazisai vakadiva zvikuru. Isai maoko mukwazisana ndizvo. Mbira ngapi nyarare? Niana sana panza mo. Parora upano, pidai. Masuda pinda. Akanaramba kusamani kitu. Baridani mabanja. Paka makati mushamenyu naye vasukuru. Ndimo mwese mapitana kunisemena ndikwele. Zvamuri mesese muri mawirirana here kuti mundishevedze ripinda mushamenyu. Abari. Ine ndasiyana namanya bezo mungari kutawira ndimbwerera chii. Dairai msemo. Ndakasiyana nezvinonanga dzezvamunofungidzira. Kana titaura nemushame makanyarira ndosumuka ndakadzokera kumba kwangu izvozvo. Muita mwe mataka kuonana sekuri. Dairai zvinoona sekuri. Iye mwana kachira pamwe pana ngoni. Musha unari kupi? Uri dani muzukuru. Wakati yako muzukuru. Ndinongoda izvo. Aigai. Mkaza wari kupi? Zilitani familia. Zakadi mwiko mshabani. Ndinongoda. Kaza wari boni. Kaza wari pi? Nepani. Uri dani msikana. Wakati yako msikana. Chakuyamba ndiyamba kuti nazoi za hadizi. Hanzi chekutanga ndotanga nekukubata emaoko rufu rwa hard life. Nematambudziko kufa kwakaita hard life.
ungafana hanzi muri kundinzwa here mashoko yangu asilo asi pava namazuva inde ndiko kuti afa lero hanzi handina kuti afa nhasi nhadilai aka ndichivhunduka chabwino inkani ndikayangana inkani ndachoka kare kare pakukhala hai ndakacherechedza vazukuru mune nhau nematare anokushungurudzai mukati memusha. Nhau nematare izvi zvichiva zvitsaru hazisi zvitsva. Maane nguva yakareba muchitambudzika kutarama kenyu mukati hanzi nasekuru ko anonzi rizeni ari kupi udakwatiriwa udakwatira hanzi akaroorwa here kana anoroorwa ndikayangana kuntare ajani kuntare rusape chokutokea hanzi akaroorwa komutare norusape ari kupi so nkani ndabwerera lero inkani yaifa pomwe pafunala pafe mumwe chinchino hanzi ndacherechedza pagirasi rangu ndiri kuona paita rimwe dare rerufu remwana zvekare wandiri kumisikidzirwa angangofa zvekare zisina tsarukano. uye ndafira kuti zvinyafrika hanzi uyu mwana akashaya panapa akashayira kuSouth Africa here aita zvokumata nyumba hanzi aita zvekuvaka dzimba tokumbira mumberi maoko iye mwenechira kuzungudza musoro hanzi iye muridzi wemhuri ari kuzungudza musoro wakoma vana wadabara wanzura singo hanzi vana vako wakabereka vanodarika vashanu here nemzuva atatu vamwe apa ndikayangana uko kunja wasarara pasi uyo mtsikana ari uko apa nkani kuchitika uyo mtsikana mwana wanhu wadagara naye munyumba munomva hanzi izvo ndakacherechedza iko zvino zvimuzukuru ndiri kuona muno mumba pano pamusha pako unogara ako pano nemhuri yako asi une mudzimai wako unorarama naye uchigara naye pano haasi mwana wepano mutorwa wazvinzwa here muzukuru pano hongu mzwai chabwino so nkani ndifuna kuti imali lero bzindu ndikayangana mpepo idayangana idachokera ate kumasiye ati chitafera iwe pamudabariwa apa ndikayangana panatsikana angasi chitafeni hanzi pakuberekwa kwenyu kwamakaitwa ndichiona iko zvino zvipakurarama kwenyu kwamasara muchiita mukuberekwa kwenyu vasikana vangani vasara ndikayangana mmozi hani ndiri kuona pane musikana mumwe chete angasi vangani vasikana vasara nawe wadabara iwe wadabariwa nawe iwewo hanzi kwete wemuimba yawakaberekwa mune imwe imba ai madabariwa iwei hanzi muimba yawakaberekwa iwewe masara vasikana vangani iwewe baba ine ndo baba mmoja vasikana vandakaberekwa navo hazvanzi dzangu varipo vose chabwino zvakanaka asi nangu zina uchichemona tati eni chitafera hanzi ko ane zita randiri kunzwa riri kutaura pagirasi pangu rekuti eniha ndiani aripo aripo hanzi ari kupi akawanikwa pasavi uko okay tingaite so tingarebese munamato apa kuchidoka nyumba yogona ruboniwo hanzi zvakanaka vazukuru tingazowanza mashoko ekukurukura muno iko kunze kuchidoka imba yako unorara ndeipi nemzuva iye ikoko apa ime muri mbumba muri chani vamwe mese makagara Pana muzukuru pana muri vana here pano pane vazukuru here murabazi ndiye mukomana muda panzoro kova muno wacho vaning'ina vake varipo here vaning'ina varobati vangasi muri kuvangani ndifuna atatu haini kuda vatatu chete iye wachipatso iye woita wechi4 namukadzi wache nemukadzi wake wechi5 iwe chinde chaguta komake bosi uyakuno mzukuru
Bora hapa badisa. Uyapejwa. Ndokuona. Ila soma nje bandodo. Kama mzano wako. Pata ndodo. Ya chega. Sio. Zinu dogwe kwa nyumbani. Baada ya mazi rubo. Imwe ya mwanake chiro kufuna mtwetwe kunutwaisa pa nyumba pano muramuke mbozi abate banda mazi na mtwetwe na ufa. Huyu napata vangu pale jampata. Ifano mpite na ndodo hii. Akaguza ati nyamura ishi na nyamura ishi mwe mwikaba tichose mjiona padesha. Ndota vanhu vandaverenga vaningina va Robert. Ndio ramuka Robert. 3 na Robert wake. Motora mutsaira mumba. Imimi vaningina va Robert mukabata mutsaira ne bucket. Raiso. Kunya magumba. Monopinda mumba murara Robert. Makabata mutsairo ne bucket muchiudzwa nemuzukuru wangu kuti mwaya pachikudza zvepita ikoko. Kana kuramba mashanu bade. Vemakamera nzana makateverawo. Asi muzukuru wangu apana chanobata mumanika ikokudza. Pinda betu madisa. Darorade. Pinda maya. Ah, no pinda maya. Aqui. Right. Ya betul. Yani muzi nungu. Tunda mwana yako pinda baba. Pinda baba. Nanda kuna mega mwana yake. Ni sapa watu bwana takula. Alikuwa nina wanda takula. Tunda mwacho. Ye pakati ngadzoke ndadzenda dziri patro dzepamusoro. Iba wana atakura. Iyi pakati. Pakati ngadzoke. Pakati. Dai sare. Ndino sare. Koyenda uko. Ndoto. Kanda wanu koma. Takura no. Waenda gadzoka pamusuwo mukati muno. Unaona. Takura imwe yacho. Iyo. Takura ndere. Edun. Vamos lá, vai para ver. Onde é aí? É na rua, só casa do lugar mesmo, né? Baba Robert, pinda mtoni. Micheni kutambidza vanhu chete. Yatakura mwaye nayo takupiwa begi. Ara kuranga wewe ndo. Arifambi kuranga light. Maya baba. Bila.
And mono machinda asip.
Umusha dzoti. Ai almandone. Okay, kutumbozia. Fru. Where my Robert? Ulipa mwenyewe, umesha mwenyewe. Sasa kama mtoli mwenyewe hapa. Sika mna na wani? Kana. Ndio kuleta ni light. Ai. Ndio ni light. Saba basi mwenyewe. Suruga. Cheka pesaji basi. Bure. Gani basi anampusha jine basi. Tunza yari ndio. Unajua sio? Bade. Shemega. Ndio. Ushai. Nchini. Wewe mtafuta wani. Basi wewe. Unofara ere vari zvezimbo. Unaona chakutanga mpweri wangu. Mama zakawanda. Anika. Asanda kwambere mechi wazukuru. Azwara nasi. Ndaona wazukuru pana kutenda kushoma ndapfeke norandeka. Chekutanga sandaita basi. Pauda $500. Yekuona siku. Ali muzinga. Watu wanda biza zuzu penya ba zuzu zakafa nani? Zuzu. Dauna amaya pana patoni pada purukode. Pada ji. Rupa. Yo minutes. Ndio pedra kwa mambo hiyo. Ndio mambo. Angaonere nini? Anzi mzukuru angaonere siku. Yo minutes. Nyoro minutes ya zvese zvikuiti. Ai varume vanga varipo unobata mucheke ubata kuona jenda mbili. Anzi unobata mucheke wa siku. Sekuru havaite zvinhu zvekutamba vanenge vasina kufambira chisahwira. Itai sezvekutaura kana muchida kuti basa renyu rifambe riende mberi. Hanzi kasirai nasekuru izvezvi. Kana musina kana kurongeka ndinotanga sekutatu anogona kungodzisiya wotanga woendesa kwamambo zvisinzero kwamambo. Kana yawo kwamambo inenge yaita 1500. Guta ramakauya ranga vanhu vakawanda sei? Kwamakauya kuHarare kwamukuine vanhu vakawanda sei? Mozandipfekere manzira kuona mubva mabvisa sekuru sekuru havazitsika mutanda isvikiro mukunzivisa here shoti tatozomukumbira uzvi ndapinda ndikatanga ndipfekeje vaida kupinda futi kuti ndipfekedze ndiwo
Andi muzvidzisa zukurani. Maminisi ainyorai. Varapinda kuti urani. Andi munyakudzisa kuti vakada kupinda futi muzukuru wepana pochikadza doseke. Iyo vakasara kupindira. Vangada kupinda. Ndakabata like ndikira nakuwa kuti monda kuti. Ndo murume, wati tuzitaza kwa rume wachibata like. Muzukuru asi apa. Yawe unokude. Ndo mandezera kuno. Andi ndo kamachezera. Ndo mandezera kuno kuti mundionere. Inokumbira zvese zviri kuitika pano zvitsva muzukuru inzonzi kana zvikava zvitsva azvechembera uyu azvekonaka uyu vamwe vese havasati vatombonerwa nemudzimai wavo hazvifanira kuita zvitsva nekuti havasati vaonerwa munogara navo andii votanga kuonera sekuru tachu mawazvawasinzaaonera andii Udatotsigirira kuti ndonakidza weitwa nemukadzi wako. aiwa wareswa iyo muda ibhadha tofeki naro tate guruwe naro zineo tate guruwe naro zineo tate guruwe naro zineo tate guruwe naro zineo endai munotora mapepa asekumotari nyaya kutosimudzirwa zvichitsvakirai panapa hanzi maonera homwe pamuda kuti musvike sekura chasvika nemi handina kuriziva zvatore zvavo Asi iwe munhu wechirume unomubata bhurugwa iwe. Ndandobata mucheka kwaibata yapo. Ai. Wabata mucheka wakabata bhurugwa kudonza kuti chitopfeka nawo magaba. Ndikapfeka kumberi uko. Wataona makurira ndizvo. Ingadai wangosira wali. Varume vangari. Baba sana varume. Ndandiripedo nawo. Wakakura sei aona? Ndandiripedo nawo. Ndatibata mucheka nobata tobata. Aunyali. Wechirume sei. Ndaresha. Maenda kuona kuti fake. Chivosumuka yo murume wachisimuka yo. Murume wacho baba pana pachitanga wasimuka waenda pana sekura. Tapana na ndaraga sana. Uyabata. Uyabata jira iro muzukuru. Pauri unongedzwa. Ndozajira uko rite straight yakani. Pana ukujongwe. Ani pana ukujongwe here. Dai ikai. Ndikosichena dziyadza maikera. Tora wani murairo baye musitanyadza. Amoneka kunjirisi. Chop. Itase zvutaura natete go. Ndise kuti une kuti anga kuzvitsitse. Kandi pajira rangu remata. Bata. Bata na sekuru. Depende bata panapa. Ayo, bata. Pambana. So dura. Ani no, namiro. Uyaumire kuno uya kuno muzo. Sia akujira iro. Dura. Eura se zamaita kuti. Topza kubesa. Ngezirora rudoto kusaira kuzo. So kubesa. Kubesa norari warechi mina. Mr. Mambo kuona. Asabo. Yamire pajira bana. Enda unomira pauru taurwa na sekuru muzo. Yafandu babo yakha. Seba chimisa. Isa bashi ngazoremerwa hako muzo. Ayo. Baba. Isa pane ziro. Ani baya papa unongedzwa sekuru. Bye. Baya papa ne. Mira ka. Mira kadar ka. Huku ya. Ngana jongwe. Samai. Wewe maanze kunaona. Toba. Banga. Banga. Sambai. Banga artisu. Furumina, ngatamani. Kasi katoro muzukuru ne. Makamera ngavheneke. Makamera malaiti ngarapa kavheneka. Atapinda kunofeka mama. Ndizo sese. Akandonera kunifeka na kubata makaba. Ndizo. Kubata zombo. Ndizo sese. Andizera apwe. Munganene kupiga masimuka. Nina.
Matailano seguru. Asima zona waka pazukuru mazona waka. Daira ika mazona ere. Uya chio. Iba mrumo wako. Mapangaje pano pamba. Nenge kudzikiza kuti bye pano. Vino cheka. Cheka ndiwe robert pinda. Bata wega. Ndizep. Cheka zvakanaka ya. Mana tunocheka. Cheka ndara. Imideso. Musaimo motka wana ise malaisa. Sema moto batize bakse malaisa. Sasa mtenga ipinda hapa batize malaisa. Enda kuona zaida. Mali maira. Karabura shimashima zarokwana. Ngapa rine gotsa kando. Akamira majira ngo. Kanda ukene gotsa. Lokugotsi kwawe watarisa uku. Tarisa uku. Wotandi mashure. Bara tumba yako. Banga netivi. Banga rasa kando. Tabasi. Ya ikamera kwa kudai. Inovene. Bakse malaisa. Isa malai flash aro malai. Pagoni ani. Dana ni kati. Baya bam sora. Baya. Ronda ni Robert. Right. Hii ndo ndi Robert. Zerazo utona siku. Kudaira. Hii ndo Robert. So, mukadimezora nasi. Mukadimezora nasi. Muri kusunungurwa. Neni kusunungurwa. Kudai wonde mukati na mushauno. Kudai wonde mukati na mushauno. Kudai kuna kuparara. Naika kuparara. Tabona bakse laje role. Bata bakiti hajiri bati. Mwa tumbili katatu. Yamira kusadi mo. Yego. Mata Ivan seguru. Baya bam sora. Daura. Mukadimezora nasi. Yukukura. Mata Ivan. Foda hizi ndiri ndoma yabadi. Anze kutaura ndini. Taura. Ini hapa. Mukadimezora nasi. Kusunungurwa. Matambo anavasiya mu. Panyaya urombwa. Panyaya urombwa. Gadu parari. Parari. Mukadzi wanakarora mumusha. Bata nakarora mu. Mutorwa. Ndino kumfira chakaipo. Ndodo. Ndikanyisa paparara. Ondine ngaida sei. Inenge yapara. Inenge yapara. Mulonzo ima akwere mina anda kusana kora kana kurewe. Mashoko pamanzi. Imranda akasvika pakunoparara chitobveya adimaya. Na uyu kutaura nesiku nofuna kuinzwisisa yakakurukurwa nasekuru. Zvakariboni? Sekuru zveke. Kundofunga nauya ndakutanga kukurukura mbuya mundedare yemwana komana wepanapa akafira kusauth africa endayo adlai. Mumbafara. Muri kuizwere choka. So, mhepo yake ndakaita kuti afike pafundo. Mhepo yezvikwambo zvake zvinoparadzwa nhasi ndo mhepo yakapa kuti mwana afire Mundu washona? akafanana mazvinzwa vakuroa Nhasi unokuti panara pashi chitobveya afuna kuti afurisere pamwe kuboni. nhasi uno zvekare pane mumwe mwana komana wake kusouth africa Livingstone atoti padare rekuti afire ikoko kunoda kwemhepo izviripa Mundu washona? Mukadzi wake ari? mukadzi wacho ari kubhiriyo mukadzi wake ari kunoka Mai Robert waipadhuze. Unonzwa mkweri? Ndandikupanga pamusoro pejinda rako iri. Nhasi ungohonda mhepo era. Unopadza kuti mwana nakomana ari kupi? Ozongonzi ngati amwa mushonga ati atsikwa nemoyo. Renge riri kufuma kuti marwadziwa. Ndikatarisa mubereko yako vana vatatu wakabereka hakusi kuti kwakukuda kwako ari kuchenjeri wako. Asi kuti pane zvakatongoitika kuti usvike papi? Asi wapanza mkweri? Asi chandatenda ndechekuti iyewe kumashure kana kuti ungaenda makere kana unobva unongaumborota zekuti uchimhanyisa karota zvinhu zvakaipa kana kuti kuzotoudza murume wako imi chechikumboitika ine handisi kunyatsokunzwa zvinhu zvakanaka kana kuti hope dzinenge zishuya hope dzisingakutambakire ndizvona ini handizvo zvinoita asi unomuudza kamuranda komana aita zati aiwa amena tiya zvikafu
Anizo. Ona dukudi baba kamuza. Iyo ana dukudi baba. Ndikatanga na mkati mezwara nasi Chofea. Ina anango wantu huyu na kuti ndinayamba kumpata anapatiwa na anango. Bukati shaka ndakati mukubadzalisana so. Chii chaiti. Asi nawe ndawinga panapa iyi nhasi kumashure ku yakatombobatwa ni vamwe haina kutanga kubatwa neni nhasi. Pane vamwe vakatombopinda muno musha mina tombobata nhau idzi. Kutofika panguva yekutomboripa miripo yekuparadzwa tosherekeza. Aya Chofea. Iyo veka kuchangatwa kukanganizana kuchangata kufuna kubhadharisana kuti awa ndipuma oloi. Imimi mega pachenyu makatombosvika panguva yekudhonzedzana muchitovengana muchita mabopoto muchitombotongesana muchiripisana kuti wandinanga uroi. Amen. Idorini. Na wipi ku. Asa tutangana kuita pachena ndachangira zve. Asi zuva ranhasi ini ndoda kuzvibudisa zvese pachena ndoparadza urombo hwake mese muchiona. Dada ndizvo here? Murume murizo. Aringa. Kwa muzukuru wangu andakupinda nawe romba mukatarisa. Zile chana ndakabata. Kana jindira kana batanga kupinda naro pana cha abata. Asanga ndo takwa chimukaya nazo. Pana cha abata na kwera mai namba. Chisuduruka hapo mkwera hapo. Ndite basa rangu. Yo suduruka hapo. Kana kamuruka mndio kundogofu. Yo suduruka hapo. Sarana. Right, come on. Nembu sama. Doite ka muruka ene mumire. Kana nakabata. Muruka muruku kunanga. Aya Robert, seguro. Kana nakabata. Hapana, timbo yenu chete. Ya mira kutoka. Sarana. Murukira ikunze ko. Unaona pesa wada manyao. Chini ndaona kaki mbashira hapo. Ukunza. Kati baji. Aba, jira le jiga rakarebes. Uyambi kampuni usunguri pili usunguri. Ozo norisika. Ozo nana abachaka kakawa. Ayonsa ujanyare kune mpuriza pito na warana wakaza. Hapana ndo nyara hapa. Ani matola gani? Nimora jira nguri pinyo jibudisa ndiki. Tola matola gani? Mogona zvakanaka zvikuitika. Imba kana apore. Tite manyemu. Mbira. Yatisema wako kuna seguru. Pesa ito seguru. Mambo. Seguru tasu anozipedza izvi. Aiwa. Tasu anobata. Tasu anobata. Ai. Tasu avume zamunoronga. Zamunoronga.
Waiona ka? Waningana. Aba phola ningina ke 2 Robert wala pula. Because nana ningina ke ai temana. Robert ko. Uni naro ere. Muzukuru wangu, ndakuni naro ere. Wewe kana pet. Right. Hai, unaona maisha nataka mtanda. Ungashona, maisha kana chi. Iwe, dai na maisha wewe kuna kuchena kamera kwa. Utaura nishona pindura ya Unataka mtanda. Vasingatore chokwadi, vasingaparadze nawo kuti murigare zvakanaka. Ndizvo nai. Urori ndo ere mpwerewo. Ndatoseka ndikati nakona. Mana ndio barabara unazika. Barabara utonzo. Kutobata kutakuda sekuru. Na pwele. Kuzamba. Ibanga. Ukatofena kana tichofika nura. Atuma wana zviro zvasekuru. Mazona oga. Mamune chikuya muzona nini? Watoto basi. Amona. So, unazo zinaenda kwa mshona pwele. Sati yafa. Kwenda faniko. Ayo, tunesa mateka kuira na sekuru chisiye. Zokera mwana chapa. Mira tutaona tumbona. Na tumbota tumbo yakazorora. Chitonesa kana sekuru tutaura kuzokupuza kana sende cho yochino chisiye. Chinhu chako chaunoziva kuti usati wachiona. Sekuru chisiye. Atanga chiona mjomo. Aya serious zalika. Masukuru. One. Just. Agora já faz. Quase bem, faz. Kata na bango. Wakata ngwa. Kati. Wani tasu. Agora ukura kwa ndo ndia nasi. Ndia kare, atala ukura kwa. Chiti guru marata mkazi wachi kubunza chiyo chingoti Tongo siri kuziya ko chikuziya kunjwa. Apa zasamoneka sina kudzika apa zasa. Apamoneka. Mononora ipapo. Ufuna kuti urega baba. Zingo. Ufuna urega rega ni kadu. Apa ngaizinga payupa Rega mwe. Ipapo. Tuma mpwera wangu. Haagona kuita basa ripi? Mbona zvinhu haagona basa ripi? Kwese Robert. Kwese ntuma komana chende. Asi pano ndakati kuno kumashingo dakuya ndini bosi ndatoona kuti murodi vaigona kusvika kutsangana netsaona kana kuparwa nemuda kwezvinhu zvipi? Asi pano ndoshona. Zvaita motikari yangu tateguru yanga apa yomota so yambanga makwira haina kufa. Chora ima jobo. Yafira mota mwe yanga katotakura nayo isingadi kuti isvike kuno. Yarasara kumana sauri kuta unokasira. Amundu. No, onde akasaka kuparira mukana zora chi? Ngasi. Asi isai muchinje kuti Mwari mandibatsira. Unonzwa? Zvakaipa kuti yaparara nhasi osara wabatiwa ndionzi. Mukadza kuti anozviziva ndakasarira iwa kuna kana ungaenda iwe. Unoti ndwamupwere. Ndoda kuti uzvisunungure. Chakanoparadza hadhi kupi? South Africa. Ndo mhepo iyi idapadza futi mukomana ari kupi? Ari koko. Handika apa pasati pabuda apene mazita aningi ake 2 vada kutorova ka1 nemheni. Undoshona. Saka hakuna kwacharowa bosi taresei. Tabata. Katisei moko kuna sekuru. Bajangu. Sabu. Unaenda kutaura? Mambo, unaenda kutaura? Baba sara Israeli. Excellent. Atinopinda Desemba? Tapinda Desi, musina chama kabata. Ayo kuti musina chama kabata. Matoti pfekenura, ita sekuda kupfekenura. Pfekenura kusvika pa underwear. Dende. Right. Ndipo foja kuputa mpwere. Pute mpete. Ndipo mafembo. Wani. Zombo fembo. Wani. Amai watobata kwa sekondi ndasarenda. Taura mama matia mai vanhu vanga vachitaura. Ndasarenda ngune zvandaona Magutsikane.
Right. Mafembaru. Sekuru bi uyene mampuno. Tatu akude. Ramulunga. Right. Go kama shi mgara. Adi mgara. Tawirani. Kaiba. Kaiba pamoja. Na wewe faka chena bute. Awafuna pasa ile faka chena. Yamba upepe hiyo. Hadi yamba fumari wewe. Fumari. Ndeko yangu ilimo mkato. Fumari ndani. Ungoza ngira fumati yangu kwa mazi. Kenda kwa ndo sulia. Sema. Toto chia kwa ndo. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.